yepamusha pane mukadzi akafa pakabuda mhuka yerudzi rwanu mutupo wanoera giraffe. Mhuka yabuda iyi yakaenda kunotina mombe mudanga ikaruwa pasi nadzo. Vanhu vari parufu. Pull man selector. Giraffe yakatina mombe mudanga. Giraffe ndio twiza. Ndio twiza. Giraffe twiza yakabva kupi? Rakakubva kusingazivikani. Apo mufi achiri kumochari. Mutumbi uchiri kumochari. Mutumbi uchiri kumochari. Twiza ichibva yaenda kunoita sei? Ikanobvisa donza remombe mudanga. Ndokunopinza dzoro zvakare dzimwe mombe mbiri mudanga. Right. Ndokubva dzatinwa dzese. Ndiani akavhura gonhi redanga? Apana munhu akavhura. Yakangoenda kunotina roga, yakangoenda kutotina mombe dzichiuya. Veukama vachishevedzera kuti nhengi ita basa rako, hengi ita basa rako. Aishevedza kuti nhengi ita basa rako ndiye mufi. Apo achiri mumochwari, vanhu vakaungana pamba parufu. Zvakaitika muZimbabwe rezvo. Zvakaitika paguruve. Guruve 71. Irodi yenyu. Mashoda ndi Central Province. Irodi yenyu. Zvinhu zvandiri kutaura zvimuri yeZimbabwe ka. Handizivi kuti chii chakuitika kunzvimbo yeguruve. Nokuti kuguruve zvakare last time ndakambotaura nyaya pano yezebra. Yes, changa chiri kumbire ichocho. Icho chandika asi yese imashi Central Province. Yeah. Chechakatika chii chandika. Ndiko area yeyo zvakare. Regai ndikubatai muromo baba Isabe vapindira kamusudhi. Mangoti turudwe nyaya yejirafu twiza. Ndedzipi dzimwe nyaya dzavakabatira kavatereri manyama. Icho kwade muri yeZimbabwe sekuziva kwamunotatira mukadiba kufamba mukadiba kufafedza nekutsaka tiri kuitika matimano ose nyika iro. Ndine nyaya yemukoma kepi. Ndakataura neziro kuti nguva njinozoita jealousy kana kuti shanje. Ndiri mukadiba kufamba takananga paTugeni tichitsuka mukoma kepi. Atikuchambi kubva mukadiba guta reHarare takapinda muTugeni. Pane kwatinodarika napo. Pabhangeti apa. Bangeti. Murume achibvarora mukadzi ndokuita vana vaviri vatatu Deniorosh. Aita vana ivavo ndokusiyana nemukadzi. Asi murume ndiye akasara nevana. Asara nevana kudaro ndokubvarora mumwe mukadzi. Ane mwana ari pamba apa akamborohwa. Ndokunoita mwana ndokudzoka pamba. Kureva kuti mwanasikana uyu atove mwana anogona kuti imba yake. Adzoka pamba ari kugara nemukadzi wababa mainini. Mudzimai wababa warugara naye pamba. Inzwai pazo yenyaya mukoma KP. Ndiyorosha. Tikutukana. Tikutukana. Saka ndite seko. Nyaya yakunetsa ndeye mukoma KP. Murume baba pamba apa. Wangu mukadzi akaenda. Vakasara nemwana. Mwanasikana akambororwa akaenda. Ndokubva adzoka. Wangu mwana kuna baba asi kunyika mukadzi nekuti akura akamboita mwana. Ndizvozvo. Baba unotora profile pic yemwana. Ndio inoiswa pa profile pic yawo vari kuisa mwanasikana uyu. Ndiye anogara ari pafoni pavo. Asi vane mukadzi. So munhu ari kuchema mukadzi. Baby wake ndiripo. Sweetie baby. Mudiwa wake ndiripo. Galvanize ndiripo. Asi ari kuisa mwanasikana. Ari kudiwa sirike ndeupi. Anofanira kudiwa ndeupi. Uye zvechinonzi kudiwa chii. Anofanira kuenda apa ndiani. Kunyangwe muri murudo. Muri mukadiba kudanana. Kurudo rwemwana runogumira papi. Rwamai runosvika papi. Anoiswa apa nesingaiswa apa ndeupi. Mukadzi ari kuchema kuti sei murume wangu achisa profile pic yemwana wake nemukadzi wake ndiripo. Muri kuda kuti chitoendere kwadiwa vatereri. Aichitoenda izvi. Ibhangeti. Mwana uyu ari kukandwa pa profile pic ya baba ari kuiswa pa profile pic ya baba. Mwana wamai ava. Aiwa, mwana wamai vakaenda. Baba vakarora mukadzi. Ndobva aenda akasiya vana. Right. Ifesibhoni yamai ava. Vakaenda. Baba vasara nevana pamba. Amai vana kutakura vana. Amai vakasiya vana. Vana vachibva vasara. Musikana yakatomboenda kunoita imba. Achibva adzoka ane mwana wake one. Ava ndi stepmother. Baba achibva atora mumwe mukadzi. So pamba pakugara stepmother nemwana waamai vakaenda. Asi pamba apa mwana ndiye akaiswa pafoni. Mukadzi ari kuchema. Why chitona mabaizvi? Isusu hatina kuti kuiswa pafoni imhosva. Chedu tinongoisa kwamuri ikoko. Asi amai vari kuchema. Vari kubvunza kunyika kuti ndizvo here. Dzimwe dzenguva ndiri kuchema zvisiri izvo. Amai ava stepmother. Vane mhuri yakura sei nemurume uyu. Vane mwana one. Pamusha vana nguva yakareba chikonzero mwana uyu. Vakatotaka kutotamba vari kunze. Vasati vauya pamba. Vakatouya vakutobatsirwa mwana. Hanzi amai vakubhangeti avo vane shanje. Hanzi vane shanje.
maonera shekimena amen. Amai ava stepmother vari kuitira shanje here mwana uyu kuti sei ari kuiswa paprofile pic nadhedhi vake. papa ndabatwa na sivusisiwe masvivi ari kuti izvo amai havasi kuita shanje asi chinhu chavaitira shanje ieji yemwana mukatora mwana ari pazamo mukatora mwana ari under 13 under 10 under 15 and 18 years hapana dambudziko raakutedza nderekuti mwana but mukadzi mwana kuna baba avo asi eji yake chii mukadzi. Nai baba Isabel, mwana hazvirevi kuti akura here kana kuti achiri mudiki. Handiti mwana pane kaseukazi mwana here icho kwadi muri yazima parekati padapindira mukoma kepi panzvimbo yepacholocho yandambotaura yemukadzi akafa nepamuviri asi kukazoonekwa mbudzi nembwa dzakabereka dzakatakura pamusana preparation. asi ndosvika ikokoko ndiri mucholocho ivavo rega ndibvo ndakada kupapedza chimwe checho mukoma kepi vanhu ndokudetsera nemunda nenyaya yekochifi yabva kwaSabhuku kusvika chifu achidetsera kuti izvo munda iwowo ndati ngautorwe newokwanhenge asi munda wanga uri wawe baba ava vachigara mukati menzvimbo vanga vaine vana vavo vaviri vachigara nemukadzi wavo baba ava ndokukura kusvikira vafa mukadzi nemurume vese vana vakuchidzoka chidezvo regai tinogarawo pamba tikwanise kushandisa munda wabereki vedu. Sabhuku zvikanzi izvo munda ndatora ndapa munhu nyaya ndokuenda kwamambo zvikanzi honaika tisu vana hatina kumira kutera zvese takatichiita asi munda kwenda kutirwa naSabhuku ndokuenda kwachifi ndokuwirana nachifi Sabhuku nachifi yese ndokuwirana kuti vana vanga vari kudhorobha vatorerei munda ipai nhengi asi munda uine varidzi ndobva wagara wakadaro. Gore rino mukoma KB igore rechituu munda watorwa musi wechitatu chovhiki rakapera mukoma KB ndopa ndakapiwa nyaya kuti pazvokora takatorerwa munda tinonzo muchimbotaura nyaya tiri kudawo mukuru wamadzimambo nevakuru kana vanoona zvemasabhuku kuti kana mina tichitorerwa nezvizvi tinofambiswa sei. tine nyaya takataura pana pamukoma KB vakati tichatsvaga vanoona nezvemasabhuku kuti vanoshanda kubva pekusvika papi yakatobva itomubaya achibva tininiwo ndine nyaya yangu akati hongu asi pamusoro paizvozvo hakuna waunoziva here vanobatsira chikonzero munda kutorima zvakare izvezvo vanotanga kutopindukira zvakare tichifungidza munhu anotitoreka vanotanga kutorima ende vanhu ivavo vane noise tikada kusvika padhuze tiri kurohwa right. musi wechitatu mukoma KB munhu akapiwa munda atanga kuenda kuna Sabhuku kuti vanhu vari kundiudza kuti vari kuona kumunda kuchirimwa usiku netrekta asi patinozoenda ikoko hatisi kuona pakarimwa tractor harisi kuwanikwa beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down varoi havana piro mumba iwe right. Vana vakatorerwa kamunda naSabhuku pamwe chete nani namambo mushure mekunge vabereki vashaya zvikanzi imi maigara kudhorobha saka hamuna kodzero yokuti muite sei murime zvenyu apa murime zvenyu ende kubva kufa kwati abereki venyu munda wakatozvira dzimwe 3 years usina unoushandisa ndobva tapa vanhu vana vachibva vatsvaga nhamba dzevabatsiri muchibva mavapa ndobva tavapa nhamba dzemubatsiri chii chakaitika. so vabereki vemunda uya vakabva vaenda kwaSabhuku chinotaura Sabhuku achiti tiri kunzwa kuti kumunda kwedu kuri kuwanikwa kuchirimwa usiku but patinoenda kumunda isusu tinoona munda kuna kurimwa saka isusu tazoendawo kumunda ndobva taona kumunda kuita sei kuchirimwa zvechokwadi but munda muri kurimwa netrekta saka nezuro takaenda but takavhunduka ichibva tadzoka. Saka Sabhuku ndiri kuda kuti imimi nemakurukota edu tiende manheru. Sabhuku pavakaudzwa vakati saka pamaenda kuseni zvikanzi tikasvika kuseni tiri kuona munda muna kurimwa asi usiku zvechokwadi uchiona kuti tractor iri kutena iyi malaitsi akatolaita iri kurima ndokubva vazoenda musi wechitatu manje musi wechitatu vakabva vaenda Sabhuku nevamwe wese muvhileji kuti butara chikwimimi somutara ndizvemanhema izvo. Saka pfungwa dzaSabhuku dzaiti baba ava pane kubvisirana kwavakaita mari
vanenge vakuda kudzoreerwa mari yako. Usanyeba iwe. Handei. Kana uda mari yako taura mari yako. Asi munoziva kuti Sabhuku panyaya dzekutengesa minda avabuditse. Ndokuenda manheru mukoma KB vanhu vakawanda. Sabhuku newo makuru kutakana vanhu. Ndokunowanika mukoma KB. Tractor iri kurova ivhu. Iri kurova basa. Speed wayakaenda yemusuwi mukoma KB kuita senge iri kutodhonza trailer iri muroad. Yosvika ikona. Ichirima. Ichimhanya. Ndokubva vatomboita pamwe pokuti vakatoona kuti senge kuri kubviswa vhiri. Vakatoona kuti senge munhu aitobvisa vhiri atori munhu wani. Kuti senge vhiri aite problem here rabviswa. Vamboona senge munhu aritopombera senge rapera mweya. But nguva yaitika zvinhu izvi panenge pane tractor paibuda chiedza. Baba vaya manje vakafa vaya pakabuda chiedza ndo vaionekwa kuti ndiwo vari kupombera vhiri ndiwo vari kudhiraivha tractor iyi. Mangwana acho nzvimbo yange yakarimwa mukoma KB vakazoenda zvekuti vaiti vakaona tractor ichirima usiku vakaenda masikati vanoona pasina. Ndokubva vazoenda mangwana. Pavakaenda mangwana mukoma KB munda wese wakaonekwa hauna kurimwa but panga pakachekwa one line ingoti tractor yakaenda chete ichirima haina kudzoka. Ndozvakaonekwa zviri mumunda. Pese pavakaona tractor ichirima pese zoti pamwe 3 kana 4 ikasika ichifamba ichirima ka kuseni mangwana pakamuka pane line 1 pasina kurimwa but paine line 1 panotangira munda chete ndo rakangorimwa chete. Svika ndisabukuonai takatiri tese hatina kubhadhara munhu kuti arime munda medu. Hatina kubhadhara munhu arime munda medu uyezve kunyange tina kumubhadhara tomuona ka tomubvunza kuti ndiwani. But imimi Sabhuku pachenyu maonero amaita maona sani. Svika ndaona saabhosho apa abhosho ndio baba vevanhu muri dzakaita sei akafa. Saka nezuro wacho manje mukadzi wachona angambotaura kuti ndaona kumunda kune vanhu vanga variko but vangachita senge vanhu vari kuverenga vachipega. Ndio pandatumira shoko kwani kwa Sabhuku. Mwana achibva zita rakati pamatumira shoko raudzwa inini but ndakangana kuita sei kukudza izvo shoko domunda kwakuchinzi kwanga kune vanhu. Pachibva pazoita umwe akataura achiti iye vanhu kana muchitaura ndakapfeka zvakati ndakasangana navo muroad vaine mwana wepambapa but mwana uyu pane vakazoona vanhu vavari kumunda mwana angatiza angasipo akangosiya vanhu kusiya vasvika kumunda zvikanzi ndimo munda mwana wani mwana wababa wemunda vanova ndiye akatorerwa munda vekushaya vaye ndiye akauya nevanhu vakaenda kumunda but vasvika akangonoratidza kumunda iye hana kumira vakasangana nevanhu vamuroad vakasangana vari vanhu ava mwana uyu nevanhu vakaonekwa vari kumunda akavaona vari kumunda akawanikwa vari vanhu vega vasina mwanakomana uya kureva kuti mwana uyu akaenda nevanhu akanongoratidza kuti munda uyu ndio munhu wandiri kutorerwa ndobva paitwa zuva iroro usiku ndobva marimwa. Saka nyaya kutaura kunoku iri kuti kudini? Nyaya iri kuti manje iri pamoko paSabhuku nemunhu akatengeserwa munda uyu. Si munhu akatengeserwa munda ari kuti Sabhuku inini hangu munhu kwasa hingu pamwe munhu inini ndipei mari yangu. Andichakwanisa kurima munda. Umbowonda kuratidzai ndaenda nemi kumunda maona munda uchirimwa. Nzvimbo yarimwa makatarisa maiona asi nhasi chibuda kuseni hapana kurimwa pakaiswa one line. Nezuro ndakakudza kuti ndiri kuona munhu achirima but tikadzokera kumunda kuseni tinoona munda masina kurimwa. Imi maona chiedza chakabereka patractor munhu wamaona mimi Sabhuku mandoti uyu ndinhengu uyu asi izvezvi muri kuti munhu chakafa andikwanisa kurima munda uyu. So iko zvino Sabhuku nemunhu uyu vari kunetsana. Sabhuku vakuchishedzera kuti uchiuda mari yako ndakakutengesera here munda. Sabhuku havana kutengesera munhu uyu munda vakuramba bati munhu kuti ndakatengeserwa. Sabhuku ari kuramba kuti nana kutengesereni ndakango kuti ita sei imbori shandisa wapa wozodzosera vana kana vauya wozodzosera vana avaiwe zvinoitika munyika ino. Nthawi ziri kudiyana 6 minutes past 11 paZBC National FM Radio. Baba Isabel Sabhuku na mambo wakaurana kuti kudini? Vakawirana kuti vanhu vapiwa munda izvo zvingavarime vana vasina munda wavo. Vana vakatorerwa munda. Vana vatorerwa munda. Mambo vaitsigirana nezvatorwa naSabhuku. Vana varipo vanova ndivo varidzi vemunda asi vari kunzi vasarima mumunda kureva kuti munda wavo wakapiwa mumwe munhu. Munda wakapiwa mumwe munhu. Munda wakapiwa mumwe munhu na mambo pamwe chete kana Sabhuku. Vana vakatotorerwa vakatotorerwa kamunda. Right. Munhu uyu akarima makore mangani? Kutotaka kutorima kwakuita izvozvo. Uyu wokutenga munda wokutenga munda ane 3 years achirima izvezvo. Right. Ane 3 years achirima ende vana vakambengeita 3 kubva zvafafaba vakaita 3 years vasingaite sei vasingauyi. Sabhuku ndo pakasura mukadi ukupa vanhu kubva last year
vanhu vachitaura vana vachitaura nezvemunda saka iko zvinonzi vachifunga vanopiwa munda vatoona munda kuti sei vakutotanga kugadzirira futi kuita sei kurima ndipo pavakazoenda ikoko manje wazvinzwa akapita Zulu kuti munhu wokutengeserwa kamunda naSabhuku pamwe na mambo akatorima kama 3 seasons asi izvozvi pakazotsvagwa mubatsiri ndo panetsa nyaya. Right, mati pane chekugogwe chemukomana ari kufamba akaita sei? Ichokwadi mukoma KB pane mwana akomana ane 7 years zokuberekwa munzvimbo maanogara amai vake vari mukati mekutaura nene vati Bosho uyu mwana wangu uyu i7 years asi pane zvandakaona mukoma KB vachitaura kuti 7 years asi ndichimutarisa inini ndaiona sekuti ndiri kutaura nemunhu mukuru kwandiri but amai vaiti ane 7 years zvikanzi handisi kukwanisa kugara mukati menzvimbo yandiri kugara ndiri kutonzi nevanhu daenda tama but ndakavaka saka kuti ndibve mukati menzvimbo iyi andizi ndoita sei nokuti ndiri kunzi amai vemwana uya vauya ini ndikasvika pano nakunditiza wese mwana wangu kana achisvika panzvimbo vanhu vese vanosunga kutiza singe vakadzi mwana wangu ari kunzi ane gondwa mwana wangu anzi ari ndimbobobwa arikuita sei ari kuita zvinhu zvekuvakadzi levanhu ndiri mukati mekutaura nemwana uyu nguva ndakandichaura naamai ava nevanhu neamai ava nemwana wavo vanhu vakaita vanhu vakawanda vakamira vanhu kazhinji tiri mukati mekutaura nyaya dzakafanana nedzidzi vanhu vanosvika padhuze vachida kuona but nguva iyi mukoma KB vanhu vaingotaura vari kure vasingasviki padhuze chakandibvundisa ndechekuti mwana uyu akapinza angani kabhegi kake tumwe tumabhegi toyo tukudhonza tambo tudiki tukudhonza tambo unogonongoisa kana kajaketi kako kari akangoburitsa bhegi zvikanzi Bosho amai vasataura zvavasingazivi nokuti anoziva zvinhu zvese ndizvo handisi kuramba zvavataura ndizvo but vangandiudza ndire 7 years inini kana kwanditesa unondire 7 years irini ini muchimutarisa kamukomana uyu akura here no nditoona sekuti ndatoona sekuti mukuru kwandiri asi iwe amai ndari 7 years kureva kuti zvandaiona inini hazvisi asi iye mwana uyu aipikisa nezvekutaura amai kuti zvavari kutaura izvi hazvizirizvo ndobva abvisa kabhegi kake achibva ndibarisa maoko so pakandibarisa maoko akaita sekunzi ane zvaari kutsvaga pai muhomwe ndobva azoti ndofunga zviro ndobva abvisa chipepa zvikandizvo mai ndikudaridza Bosho kuti iye kuti ini chinonditungamirira kuti ndofamba sei hapana parisingapinde ndobva aburitsa kapepa kakakamonerwa so ndobva aburitsa kapepa karizoti chimwe chinenge namo akabata chida singe namo kudai zvikanzi kana ndakutambisa namo yekudai so hapana mukadzi wanisingatambi naye kunyange iwo amai vangu ava ndinotamba nawo kuti kwete ndotamba nawo ndakatombotamba nawo varipo vachibva vataka kuchema zvikanzirika ndikupe example pane wauri nditambe nayo ndikati kwete so amai vachibva vati Bosho ndinogara sei munzvimbo chikumbiro changu ndiri kukumbira Bosho undisirewo pamhepo ndiri kukumbira munhu anondibatsira kuti ndoita sei so iko zvino zvandazunzwa ndizvo kuti pamusoro paizvo zvakati vari mukati mekutaura Bosho ndoda vanhu vakasimba nokuti mwana uyu ndakatoenda naye kumachechi kumativi zvikanzi anofanira kuti aendesewo kumativi zvezvo kuti kana atorwa anoendeswa pachechi obva anzi ngaaende nonamatirwa kune munzvimbo yaari kugara kumba kumukova kamboenda kunogara naye akapedzisira adzingwa ipapo mhuri yese ipapo kusanganisira amai vepo nevana ivavo anga kuti vaita izvozvo kusvikira vacho vari kunamatira vati chibvatichada imimi muri kuti amai vari kuti mwana uyu ane 7 years mwana wavo iye ari kuramba kuti handina 7 years kana kwanditase ndire 7 years ini kana ndichimutarisawo zvakare ndinoona kuti munhu mukuru so kuti ndizoramba ndichibvunza vamwe vano panzvimbo yatenga tiri inzvimbo yakafanana neGuku Center inoona unosangana wose zvokuti dai muri muvillage mavo ndakwanise kungoti vari muvillage ndimunoziva mwana uyu ndewegoro ripi but vakatopika nanhasi vanoti mwana wangu i7 years Bosho makamubvunza ri mwana uyu kuti ko icho chipepa ichi chine namo mukati chinopa kuti namo yacho atambe nemadzimai evanhu kana vasingazvide handiti vasingazivi akachiwana kupi no mukoma KB chakanyanya kundibvunza cho angada kundibatisa senge paakachivhura pakutanga akatogura chimwe ada kusiya kandibata anditika achiri kuona ndikabata nacho kudai izvozvo ndikatarisa munhu kudai ndotomuona kuti zera rake ndikatora namo yangu ndichitamba nayo angave neweight inoenderana nenamo zvakaita sei ndikangotora namo iyo ndichitambisa kudai so kwaari iye kana nyange akagara pasi akutokotsera aripo ipapo zvinhu zvandiri kutaura zvo asi zvokuti usiku vanhu vakarara masikati munhu akagara sozvo anotokotsera ipapo ndobva ndatamba naye pamakatosangana paGuku Center akatoti ndopi mudzimai uri kuda kuti titambe naye ndinongedzera kuti nditambe naye kana vari kure ivava nditange pana mai vangu ivava vachibva tanga kuchema mai vacho saka kuvabatsiri kuri kuenda mwana kuti anobatsirwa ari kubva atotamba nevanhu vacho kuchechi kwaakaenda akatosvika kutamba nevanhu varipo abereki vapo amai nevana vavo zvese so vari kuti izvo vanoda kundibatsira vaudze kuti ngave vakasimba chikonzero kunongwa takaenda takapedzera tadzingwa ikoko ndingaenda kuna ani vanoda kundibatsira ndapera mari ndikufamba nyaya yakundirwadza ndeyekuti munzvimbo mandiri kugara handichadiwi nevanhu ivoka nyemba mwari huyai gokwa iya yatanga ndinonzi Farai Muchenga ndiri kuMozambique baba Isabel maruo ari
kuita Mozambique mabatiro akaitwa chimuti Mozambique Twenda kweli ku Mozambique chimuti musachikangane chimuti sachikangane chimuti musachikangane chimuti sachikangane chimuti musachikangane chimuti sachikangane tipoka namba yemufana uyu hanzi tipewa namba yemufana uyu right zvekupfimba zvinonetsa ndinonzi Simon Mutambi ndiri kuBeatrice anoti babana mutambi hanzi ndipeiwoka namba yemufana uyu zvekupfimba zvinonetsa ndinonzi Simon Mutambi ndiri kuBeatrice iviyatiro dadarire gure nyutsaikecho paka esigodini chiri kuti kudini ndapindira munyika esigodini muri yeZimbabwe inzvimbo iri muno muZimbabwe mukati menzvimbo esigodini muri yeZimbabwe mune chakaitika ndechekuti pane mwanakomana ari grade 7 hanga ari mukati mekuenda mukati menzvimbo yechikoro chake ari kuprimary saizvozvo aenda kuchikoro mwanakomana uyu ane musikanzwa yakaita yekutamba nefoni ari muklasi ticha wake achibva azviona ndokubva amushevedza mwanakomana inzwa pano pachikoro tendero zvauri kuita ndounonzi musikanzwa mangwana tinogona kukurova kana kukudzorera kumba chikonzero mutemo wauri kuita uyu hazvichendero kuita sei pachikoro ticha hana kurova mwana ticha hana kutuka mwana but akashevedza mwana ndokubva amuudza maererano nemutemo pachikoro uye zvikuti zvauri kuita hazvidiwi semudzidzisi akamutsiura mwana achibva aenda kumba mwana aenda kumba inzwa muri yeZimbabwe zvakaitwa nemwana mwana akasvika gara pasi ndokutsvaga namba dzaticha wake ndobva anyora message kuna ticha wake achiti iwewe wakauya kuzodzidzisa vana vedu kudzidzisa kwaonta vana vedu zvawakutsvaga zvokuti unorova vana kana kutaura vana nehasha kana kuvatuka aiwa izvo hatizvidi kana uchida zvebasa siyana nezvakawanda ingoza zvikudzidzisa kuti tinonetsana ndapedza ndini baba Nengi wakaisa ndiro zita rake mwana uyu ticha akagutsikana kuti ichokwadi kuti baba vemwana vasenda message nokuti zvichokwadi ndatsoura mwana ende zita rake nemessage iyi pafoni pangu riri kutaura kuti ndini baba Isabel ende Isabel kuchikoro ndiye wandaita sei wandatsiura kuchikoro mazuva ano maticha ndemagrupu nevabereki vevana amai vemwana ndo vaizikanwa nemudzidzisi uyezve nhamba yawo mufoni kubudikidza nemagrupu mudzidzisi uyu asati amboona baba vemwana uyu ende chakave chokwadi chekuti amai vemwana mufoni yaamai vemwana kuti ndinokumbirawo kuti munzwewo meseji yanditumirwa nemurume wenyu zvikanzi naamai no tionei nhamba yakutumirai nokuti murume wangu hamuzivi murume wangu haakuzivei murume wangu haana nhamba dzepano murume wangu anoshandira kunze kwenyika asenda meseji anga azviwana kupi zvamuri kutaura izvi zvikanzi nditumirei nhamba ndobva watumira nhamba zvikanzi nhamba iyi ndiye mwana wangu wacho mwana wamakatsiura ndiye ane nhamba iyi mwana achibva uya kumba zvikanzi amai wandinyadzisa unoramba mudzidzisi anokutsiura saka mangwana achakudzidzisa sei saamai shoko rinoti mwana anorangwa ndokubata shamu ndobva aranga mwana arangwa kudaro time vanhu vakarivara ndobva angobuda kubva mumba achibva enda kucotage ndobva anorara ikoko ndikunotora piritsi remuchibage ndobva amwa mai vakubvunza kune vamwe mwana ari kupi zvikanzi arisi kumuona zvikanzi tamaona akarara kucotage uko but ari kunhuhwa kana muchiti ari kunhuhwa muri kurevei amai akunosvika kudai so vari kuona maiwe vasati vasvika pari vari kugamuchirwa nemweya wepiritsi ramwari yakuturutsa mwana kusumudza mwana kumhanya naye kusvikira mwana afa izotora kuno kwatiri kuita mwana akafa baba Isabel mwana akakomitiwa suicide mwana akazviuraya akanwa piritsi dambudziko nderekuti akafunga kuti kutsurwa kwaaitwa naticha kwakashata achibva atonyorera ticha message amai pawakazozviona pawakazozviziva vachibva vatsura zvekare mwana nokumurova nematambudziko so shoko iri mukoma KB rinobata kwakawanda tinoti matambudziko niko kafiwa hongu senyika tese zvinhu zvinofanira kutsurwa hazvifaniri kudzokorodzika zvinofanira kudzidzika pamunhu wese ari kupinda munzeve dzake ticha kana chidzidzisa mwana wechikoro mubereki kana chigara nemwana wake havafaniri kutsiura here kana vachifanira kutsiura zvakaitwa nemudzidzisi
akakanganisa ere zvakatiwa naamai vemwana akakanganisa ere ko mudzidzisi pakatora meseji achiitumira kuna amai nevemwana kuti vazive kuti ndo zvaitika akakanganisika ere ko zvakazoitwa nemwana zvakabva papi tomboti ndiyana nedambudziko pachiitiko chakaitika icho kusvikira munhu vakufa. Ichokwadi baba Isabel, zvakaitwa nemudzidzisi akakanganisa ere. Mwana akaonekwa achitamba nefoni muklasi. Ichokwadi. Endi hazvibvumirwe. Ichokwadi. Mudzidzisi akatsura mwana. Mubereki akazoziva kuti mwana atumira kamudzidzisi meseji. Ichokwadi. Mubereki akatsura mwana kuti zvawaita hazvisiri zvokuti mudzidzisi ndiye anokudzidzisa. Ichokwadi. Mubereki akaranga mwana achibva komita suicide. Chii icho chekuesgodini icho mwana uyo anga asati akunwa zvinodhaka here. Anga kura sei mwana uyu? Grade 7. Iye mwana uyu anorwadzisa zvake uyo KB. Ndimutsiroka Sergeant Matava Constable Chawatama Victor Katiyo B Madziwanzira ndi Brian Madziwanzira Tinashe Gotora Desire and Discuss Chigwedeza Innocent Manyoso London Chingaipe Office Bwena Nobeti Chabeta Prince Muningiwa Regaisa Mwero Gwaya Alfred Mafrado Madeku Famba Tichaona Shumba Makuerere Mainosta Padamkwese Kelvin Jwao Prominent Mandombo Muningiwa Ndinonzi the Radio Inspector Shekman Matono Ndirikuno kuku Boni maonzwa mubvunzo wabvunzwa na Shekman Matono kuti mwana uyo anga singatore zvinodhaka here. Ndo panonetsa mukoma KB nyaya iyo atinombogara tasangana nayo. Ya zvakaoma chokwadi. Saka mukutaura sedare ndezvimwe zvinotaurwa nevateereri kuti ndezvimwe zvinokonzera izvozvo. Eswatini Kanyemba na Bosho ndiyo nyika yakapesera kakupinda musadiki ndinonzi Albert Dzakatira pakuadzana hazvisirizo 0713938538 mwana uyu anga agara ari ari ndururani chaiyo ndinonzi mai pipi ndiri kunoko kudomboshava mwana uyu anga agara ari ndururani chaiyo ndi mai pipi vari kudomboshava kuri kunzi na Mavis Chileshe ari kuti iye mukoma KB mudzidzisi haana chakakanganisa mubereki haana chakakanganisa mwana ndiye ari wrong. Tinotenda chirongwa Isabel pfapfaidza ichokutanga ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza regai ndingoro vadhunge mutunge 2 kana 3 ndiri mukati mekufamba chikonzero chipinga chikotuwa chikomhanya muri yaZimbabwe paka murewa Choko murewa chiri kuti kudini ndapindira mukati menzvimbo kwa murewa mukoma KB pane zviri kuitika zviri kurwadza vakawanda vamwe havachazivi kuti mushonga here vamwe havachazivi kuti kushaya utsanana here kana kuti pane zviri kuitika nyaya inotere kwa murewa mukoma KB kwa murewa center pamarket irikwewo kuna amai vari kuita zvinoshamisa zvokuti vanhu vari mukati mekutengesa kanzuro pachayo yakasvika pakuti mutaura kuti zvakadai so zvakamira sezvo amai vahombe amai vakuru amai vane musha mukoma KB vanotora bhaketi vari munzvimbo yemumaketi vorigarira vorishandisa kuita chimbuzi vachibudisa chimbuzi bhaketi ndo chimbuzi zvakare vobva vaita vanonosukira kumasinki mukati menzvimbo kanzuro yakatambosvika pakuvanyorera tsamba kuti munhu akaita seuyu hapana pane vamwe vasanga ari mukati menzvimbo vakamira vakati aiwa honai munhu pamwe pane iri zviri kuitika zvakamira sei iko zvinozvi zvanetsa chikonzero vanotoita vamwe vanhu vachitoona kuti honai vatogara pabhaketi honai vapedza honai vakuenda kusinki zvinenge zvichitwa nguva izvi masikati machena inguva yevanhu kubasa kai pese parodaka kuenda kuchimbuzi yes vanoshandisa bhaketi amai ava vane musika wei vane musika unotengesa zvinhu mafurutsu mafurutsu vachipedza kushandisa bhaketi vari kuenda kunorasa kumvura kuti bhaketi ravo vasogara naro rakachena saka bhaketi iri basa ravo nderechimbuzi asi pavanoshandira mukoma KB nepane toilet pacho unotonetseka kuziva kuti nemhaka yei vachida chimbuzi chebhaketi ndechekwamurewa imurewa saka vekanzuro vari kuti kudini vakatombotaura nyaya izvi pakati imwe nofunga ikomiti kaunti yemunzvimbo yevanhu vanenge vachitengesa ikakwanisa kumira ikati aiwa no tazvinzwa regai timbodaidaiso iko zvino zvovakuita sekunonzwa kuti kanzuro ngaibvise maya vakati aiwa takamboti kudiso iko zvino zvindimika mabuya kwatiri takamboti munhu akadaiso haana kodzero muvanhu. Ministry of Health and Child Care. Yes. Izvozvi vari kumhanya nechirongwa chekuti vanhu vadonhedzerwa piwe kamushonga wekudzivirira vanhu kubva kudenda rekorera. Ichokwadi mukoma KB. Tinoziva kuti ndizvo zvimwe zvezvinhu zvinopa kuti chirwere chekorera chipararire. Aizvozvo airegi korera pachinhu. Yes. Airegi korera pachinhu chakadai. That's why chinhu chokutanga vachizi kana chauya chirwere ichi mune matoilets here munzvimbo dzenyu. Yes. Saka munhu ari kutosiya toilet
achishandisa bucket wonosuka bucket rake panomwiwa nekushandisa mvura pane vanhu. amai avo vanoda shamu ndinonzi Blessing Gwadura, Blessing Gwadura pachipwe Sonridge Park pakule, hanzi vanoda shamu. Inzwai mukoma KB. Amai vandiri kutaura ava vanhu vaombe. It's 90 kgs zvichienda kumberi, 90 kgs zvichienda kumberi, right? So munhu akadaro muvana uchapa. Baba Isabel, hanzi ndidzo miko dzepamusika kuromba uko vanhu vangaende kunotsvaga mushonga ire kutsvagira kuti vatengese pamusika. Baba Pati, vanhu vari kutsvaga mushonga kuti kutamba zvigure, kuti pandinotamba inini ndionekwe, pandinoridza ngoma ndionekwe. Zviri kuitika izvozvo, zviri kuitika zvokutoti amai ava vanogona kunge vakatoenda notsvaga mushonga. Vanhu vari kutaura zvinhu zvika vanotopoziva kuti zvingune zvimwe zvinoitika zvakafanana naizvozvo. Right. paka Eastville chiri kuti kudini paEastville muri yeZimbabwe. Tinoramba tichidzoka nemaupdates enyaya dzimwe dzatinenge tamboita dzamunenge muchibvunza dziya kuti Bosho nyaya iya yamakambouya yakasiyira papi. Nei vanenge vane nyaya dzatinenge tinadzo tikadziita tinozodziteverawo zvakare kuti tinzoti dzapapi. Ndakataura nyaya muri yeZimbabwe yemuHarare yekuEastville yemurandakadzi nemurume wake vakaita vana matwinzi 1 akashaika, 1 afa kudaro. Veukama vakauya, vepedyo vakauya nenyaya yekuti vanotiwo vanavo vanga vari vana vadiki ndizvozvo havakwanisi kuitirwa rufu rinounganidza vanhu. Asi hama dzepedyo dzinouya nehupfu, dzinouya nemapoto, dzinouya nemapleti kuti zvavari kuita zvechizvo vabatsira chinhu chinhu chinoratidza kuti vanhu makabatsana, vanhu makaungana. Nyaya yandiri kutaura yane 3 years yaitika. Amai vanochema vachiti izvo. Ndakasvika panguva yekuzokandirana mashoko nemumwe mukadzi akauya kuzochema pamba pedu mushure mekuenda firwa. Asi mukadzi uyu hatina ukama pamba pedu, asi tina ukama wekuti tinogara tese. Tagara tese kudaro vakataka kuniti ivo muri vanhu vakasara, muri vanhu vasina chinhu, makadhakwa zviya zvekutokanidzana. Asi vakabvaisa shoko rekuti izvo ndiri kukumbira kuti imi pandakauya panhamo pamba penyu nepoto yangu ndakauya nayo yakanaka, asi poto iyi yakabva yafira pamba penyu. Ndiri kuda poto yangu, ndidzosere poto yangu, ndidzosere poto yangu. Ava amai vakaenda panhamo yamai vanga vafirwa nemwana vakakumbirwa poto reka kuti vakangoendesa poto vega. Vakangoenda vega, vanotiwo akangoya nepoto yavo vega nokuti panhamo muvakidzani. Okay. Zvadaro mukoma KB pakunetsana ndipo pavakazotaura nyaya yekuti ndiri kuda poto yangu, ndida poto yangu. Zvadaro vakanzi vanoti iwo ndakanzi kana mukadado zvekutamba neni manji panosvika nyoka, ivo vanoti nyoka yakabva svika nguva iyoyo. Vadaro vakazosvika pakutoendesana vanhu ava kune vamwe chairman vari munzvimbo, mutungamiriri. Ndobva vaenda ikoko. Vaenda vanoti chairman vakati ndichauya ikoko kuzogadzirisana, endai munogara zvakanaka. Ishoko remunhu mukuru. Ndizvozvo. Endai munogara zvakanaka, ndichauya ikoko. Zvisinei kuti date ndire musi wechingani, asi ndichaita sei? Ndichauya. Mashoko evanhu kwaro akasimba. Chero kaita next year endai munogara zvakanaka. Nhasi vandibata vanhu vane mwana akafa, vanoti ndakanzi izvo munofanira kuti mundipe poto yangu. Mukandipa poto yangu muone kuti mwana wenyu hamukiri. Hey. Apo ndipo pane shoko rese rakavaremera. Right. Vanoti upenyu hwavo vanoziva kuti hakuna munhu wavakanzwa kuti anogona kumutsa munhu. Asi seshoko rakataurwa, ini mwana wangu ane 3 years. Handizivi kuti kana achamuswa achamuka ari mudiki rewande 3 years uye zvachamuka here. Saka ivo nhasi vanoti ivo ndatenga poto Bosho, ndakuda kuendesa poto iya, ndonodzosera poto. Ndovabvunza kuti nzira yamuda kuendesa nayo poto ndeipi. Svikanzi muridzi wepoto tinomuziva, sokureva kwakuti anoda poto toda kunomupa poto nhasi. Ndichibva ndatiwo inini pakutanga makambogadziriswa nenzira ipi. Svikanzi tikaenda kwachairman kuti indika kwachairman musvika nepoto muchiti chairman nyaya makati moda kugadzirisa iyeyi anti munhu akadando zvakati, saka ndatenga poto. Muperekedzwa zvekunosiya poto. Saka ivo vari kuti nhasi ndichatsvaga vakuru tauda kuendesa poto. So tiri kumirira kunzwa kuti pachaenda poto shoko rakataurika marimwe zuro, shoko rakataurika kusora zuro, shoko rakataurika nezuro rekunzi kana mandipa poto yangu muone kuti mwana wenyu hamukere, tizoudzwawo kuti chichaitika. Asi shoko randiva naro ndanzi ndizise muri yeZimbabwe kuti poto iyayi ndatenga.
muri yezimbabwe pakachinjana mashoko apa pakati pevakadzi vaviri wokufirwa neuyu akaendesa poto pamariro kusvikira anzi uyu wokufirwa kana mukadzosera poto yangu mwana wenyu muchamuona saka poto yatengwa. Baba Isabel makambobvunza here kuti poto iyi yanetsa iyi yanga iri poto yerudzi? Ipoto mamedium size poto dzinongobikirwa yanga isiri nhamo inoungana vanhu vakawanda. Okay. Zviya zvekungoti munogona kunge muripo 3-4 pamba mubikira kana kuti poto iyo pairi kuuya kuzobatsira pamusoro pedzimwe poto dzagara dziripo. Exactly. Haisi kuti ndo iri kubikirwa yakamirira vanhu. Kwagara kune dzimwe poto. Ndauyawo kuti ndikuzivise kuti ndiri mumwe anobatsira sehama. Ndauyawo neyangu kana plate. Haisi nekuro zvinoshamisira. Ende kufa kwayo nguva yese kunonza kuna kutaurika. Kwazotaurika kuti munozviziva here kuti poto iyi yakafira panhamo yenyu. Ende poto yacho ichiripo. Poto ichiripo. Okay, regatinzwe kuti vedare vanoti kudini kuti mwana achamuka here kana kuti mashoko ekutsamwisa kana akatadza kumuka chichi chaitika. Amai vekufirwa nemwana avo ngavaendese poto iyo, right? Mukuti mwana achamuka kubva kupiko ngavangoenda kwa gogo Chihoro nemashoko avakataura ekuti vanomutsaka mwana muti ndo zvatataura Baba Isabel kuti kana mwana akatadza kumuka poto yatengwa yadzoserwa chichi chaitika. Mawani unofanira kuzadzisa zvawakataura. Yes. Ende kureva kuti kana uchiti mwana achamuka zvinoreva kuti ndiwakaita sei? Wakamuuraya. Icho kwadi muri yeZimbabwe kantora mukana wekuti mamuka sei kwa matimano wasenyika kuka kwa muri ikoko. Ndinoziva kuti munenge makabuda chimuti muri mukati mukufamba nacho. Chikwanzero indefenyuro yenyu inorema. Inenge mukati mukutendera mukati mukufamba. Icho kwadi muri yeZimbabwe mukati meweekend. Tanga tiripo mukati menzvimbo yatinoshevedzera kuti iyo Karoi mukati menzvimbo yatinoshevedzera kuti Dugel. Tanga takabatira tiri mukati mekufamba mukati menhefenyuro. Senhefenyuro dzenyu tanga tiri mukati mekufapfaidza. Muri mukati kuti tizivane. Tiri mukati mekufadzana. Tiripo pa Mr. Matemera vakagadzira nzvimbo. Icho kwadi muri yeZimbabwe nzvimbo yaifadza. Ndoda kutenda muri yeZimbabwe chokutanga chandinoziva ndechakutizvo panoungana vanhu pane zvinoitika, pane vane mhepo, pane dzakanaka kwete dzinokonzeresa dzinoita kuti vari kufara vakutikane kufara. Asi chandiri kutenda panapa inyaya yevakomana vandinogara ndichitaura vanotitepesika nari musoro haitore nguva isina kugadziriswa, vanotitirawo zichairo bhandi harigari risina kubatwa zvisine kuti radona zvisine kuti rakakaneseka, asi vanobata vachivokwiridzira vanhu ava munovaziva ZRP, Zimbabwe Republic Police. Vakaita basa. Muri yeZimbabwe tiri pakaroi vanga vakadirwa. Yes. Vanga varipo kubva kuChinhoi kupinda mukaroi kuenda kuTengwe. Varume nevakadzi vanofamba nebasa iri ZRP vanga variko Ende vakabata basa. Takapika kuti 10 Saturday AM kunosvika na 7 kuseni musi Sunday vakanga vachingoripo ende vachingomhanya nesu ende hapana kakwanisa kuita miito yake nokuti vakomana vaipfapfaidza vakanga varipo. So zvandinoda kutaura muri yeZimbabwe ndapindira munzvimbo iyi regai ndimbokupai zvandakanotora zvandakanopakura nekureva paka Karoi Ward 4. Karoi Ward 4 chiri kuti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda mukati menzvimbo yePakaroi ndapindira mukati menzvimbo yepaWard 4 zvandakabata nekureva muri yeZimbabwe zvakaitika kumashure zvanga zvisina wiki zvaitika. Pane murume akaita mwanakomana wake mwanakomana achibva aita mukadzi aita mukadzi kudaro mwanakomana mukati menzvimbo yekumusha ari mukati menzvimbo yekusha kudaro mwanakomana akanesera nemukadzi ndokubva vasiyana kudaro. Ivo baba pachavo vanga vaine vakadzi vaviri ende mwanakomana wandiri kutaura uyu anga ari mwanakomana wemukadzi wepiri kubva kuna baba ava. Asi zvakazoitika ndezvekuti izvo baba vamadzimai avo ese akashayika. Mwanakomana wachibva sara ende asiri ega vakazvarwa vakati wandei asi ndauzobata nhamba yakuti vakazvarwa vari vangani. Zvadaro mukoma KB mukomana akabva atanga kurwara baba vachisina mukadzi vakadzi vese vakarwara vakafa. Asi mukoma KB mukomana uyu arwara kudaro achibva aindeswa mukati menzvimbo yemuchipatara aindeswa munzvimbo yechipatara. Baba vetu vakaenda kuchipatara vaisvika vachimira vaingobata foni vachiti tamirira nguva yaMwari. Yes. Mwana anga arwarisa. Mwana achirwara baba tamirira nguva yaMwari. Mamwe mashoko ari kunetsa nekuvhundisa mukoma KB mukomana nemhuri yeZimbabwe. Vanhu mukomana achiri pamba achiri kurwara vanhu vaitika vafamba vakaenda kunoona mwanakomana achirwara. Waitika uchipinda mumba vanhu vakawanda vane tsika dzokuti vanobvisa bhutsu
kuti vasapinda vachisatsvina mumba. Respect yomba mevanhu. Vanhu vese vaiti kana vanenge vauya akabvisa bhusu, baba vaibuda panze vachitora bhusu vachirodzikana mupini. Avasi vanhu vepoka? Vanhu vauya kuzoona mwanakomana wavo. Kureva kuti kubatsirana. Vaenzi. Vari kuchema nemi neurwere. Vaitora bhusu vonokana mupini. Vanhu ndozitikana zvetikana sezvoti bhusu datsona zakandwa mupini. Vanhu vaitozotora bhusu mbiri vorova pasi. Vopfeka voenda. Vobva vaenda. Ukati kudii? Zvadaro mukoma KB, mwana achibvazisa muchipatara. Baba vanemba mudhorobha. Vari kudhorobha kudaro. Mwana komana achisa kuchipatara kusvikira mwana azoshaika. Azoshaika baba vakatora mashoko ekuti mutema wedu isusu hatina chinhu chinopinda mumba. Chinorara mumba. Chishuya nhasi. Mwana uyu anga akura sei anga achinzi nababa chitunhu achifanira kurara mumba. Akatoita mukadzi akaita mwana. Akura uyu. Akura. Ndobva chitorarama chinoda kusvika chinodarikira. Vari pamba vanhu vakaungana paBodving. Baba vashedzera kuti vakamira kumberi. Pasati pachiva Bodving, baba vetosvika chitunhu chiri mukofini vachichisumudza vachimbochesene saidi vachichisumudza vomboisa musoro padhuze zinga ruchichoda. Vanhu vachitarisa vachibva vazomira kumberi vanhu vachipinda mumba pepe wanzi sachema wona kuti nyamara ukuchemei nyarara. Vane zvavakazoita sheti yavakauya nayo ndobva vaisika mukofini. Vanhu vachibva kuti aiwa kofini yakadhinda chinhu chinenge kapi. Pane chinhu cheso mukofini. Vanhu vakada kunetsa kusvikira umwe mwana akati baba ndinoda kuzokukiyai ndara. Takuzokukiyai takuzokurovai pano. Zvikanzi nevanhu kana mwana uyu hongu mwana wenyu but asi wenyu mega. Ane zvaitotibatsirawo. Ane zvaibatsirwa nevamwe. Kunyange ari mwana wenyu. Azviite. Kusvika vanhu vanetsa kusvikira yabviswa kapu iyi ikatoonekwa kuti kapu yanga yakagadzirwa zvakanaka asi ikaputirwa nekapu yanga ine mvura ngati. Vanhu vachibva vaibvisa kudaro. Patori nevamwe vanhu vakauya nebhazi ipapo. Vanhu zvikanzizvo pane vanhu vauya nebhazi rakati hafanira kupiwa chikafu pano. Nemhaka yei hanzi vane zvavaingotaura zvandisingazwisisi hafanira kupiwa chikafu pano. Asi zvakazoita kuti vanhu vese vakanga vari ipapo vasaite sei vasaite chikafu pambapo. So mukomana yakazoenda kunovigwa asi mutauro yakanga iripo. Baba mukomana uyu achiri mumba imomo. Baba vachibva vachiyedzera kuti rufu rotanga pana peri nhasi rufu ruri kundidisturba because ndatowina loto yangu. Vakabva kuti ndawina loto ndiri pano parufu panapa ndawina. So ndingasatozivi kuti rufu rwona ndoita kuti vawine loto. Loto yange ichitaurwa nababa awa ndeipi? Amene kuti ndeipi but yangu ratidza kuti ini ndawina. Zvafamba zvangu zvaita. Kuiyo kapu yanga yakaputiridzwa kane sheti yakaiswa mukofini manga kamune mutumbi kana kuti chituna. Isheti yani? Isheti yake mukomana iye. Isheti yemufi. Ndo imwe isiri yakapfeka. Iyoyo ndiyo yanga yakaputirirwa kapu ndivhaiswa imomo. Kapu yanga ine mvura. Vanhu vakazoona kuti pane sheti mukati mesheti mune chinhu chirimo. Kune chikudhinda chirimo. Haisi sheti yega. Uyezve kana iri sheti iri kumbonoisirwe yega. Mukofini. So kapu iyi yakazobviswa here nesheti. Vanhu vakabvisa vati ndeye zvikanzi uke mabvisa alright. Ndobva vaibvisa mvura ichibva yaraswa kune vanhu. Saka mukomana akazovigwa but vanhu vanga vane ma-question mark ndizvaitwa nababa kuti vanhu vari kuya kuzoona mwana muri kutora bvudzi dzamurisa mpini. Madaro ambasi kubvisa vanhu kuchema muri kubata chikunha muchimbochisimudza muchicheraseni side chiri mukofini. Vanhu muchirabidza kuchema uyezve muchishedzera kuti ndazowina nhasi zvangu zvaita. Ari kuchipatara vaishedzera kuti isu tangomirira Mwari izo nekuti munhu aratidza kuti akatopera kare iko zvose munhu akavigwa but izvo zveukama vari kushevedzera kuti isusu zvakatiomera nanhasi hatisati zvizoguma papi nekuti mwana wedu mavhiki atakamuita kubva achirwara asi zvakamira sei. Asi question mark ndeyekuti why bhudhi wedu aitamba nechitunha? Why bhudhi wedu kana kuti mukoma wedu kana muzukuru kana hanzvadzi yedu akatora kapu ine mvura akanoisa mukofini mune munhu zvinhu zvake zvaizira zvoga? Yaimbori nyaya yei? Veukama ndivari kushevedzera nevagarisani. And ibasa rachishashi ibasa rasawira nevasukuru unogadzirisa mutumbi kuite baba nyakubereka. Paiti pakauya kana motokari mukoma KB ine zvayakatakura tomboti mota yayo nemakabheji baba ndova inosumuka kunourutsa makabheji mumotokari kuti chikafu chevanhu chiripo ichi. Ndiye munhu ari kuchema. Asi zvakare vanhu vakazoguma vasina kutozvika ipapo vachinzizwa vakati hadu kuzvika pano zvikanzi isu tinonozvika sei vamwe varambidzwa asi vanhu vatohaya bhazi kuya kuzochema munhu pano.
Clash of the Giants Baba kwanga Pati. kwakaipa. Baba Pati. Yes. Zvepadhukeni ka. Isu tiri kuzadzisa isusu. Kana une hama iri kudhukeni. Ingorifonera ikoko. Ndokune zvese. Nyaya ndoda kutaura panguva ino mukoma KB palutambo iri palutumba. Inyaya inozezesa. Inyaya inotyisa. Inyaya inovhundutsa. Asi inodzidzisa vanhu pamusoro pezviri kuitika. Inzwa Zimbabwe. Pane murume akaroora mukadzi. Ndokuita vanokona kuita 5. Vakomana 3, vasikana 2. Ndokubva aenda kunyika yeSouth Africa kunosevenza. Akashanda kunyika yeSouth Africa for 11 years. 11 years. Achidzoka achienda. Ndokubva avaka. Ndokubva audza mhuri dzake kusanganisira neveukama kuti ayo vakomana ndaneta kushanda ndakuda kudzoka kumusha kuzogara mamba pa. Ende chokwadi aita zvinhu zvaioneka. Akafenza musha wake. Akavaka pamba pake akaita zvese. But pamba pake pamukoma KB mukafamba pamusha apa panga pane churu changa chiripo. Churu ichi chaisatimbwa. Churu ichi chakaguma chareba zvokuti chakatoenzera neimwe musha kana kuti nemwe rufi imwe imba iripo. Hey, chichingoroba kuenda kumusoro chikatuta zvinoita mujuru zvazha ichingotuta chaisadona chairamba chichena mudenga ndobva chatoreba. Inzwai zvakaitika mhuri yeZimbabwe. Musi wasvika baba vachinzi vadzika kwaisaya saya tomvura twapedzisira utu. Mvura paichaisaya kwabva kwaita makore. Kuchibva kwaita mvura yakarova katatu. Kuti vanhu vese vaifamba varoti vakarara vamwe ngari mudzimba. Kuchinovira pakabuda shoko rokuti kurova kwaita mvura iyi yakabva yanorova churu changa chiri pamba apa. Churu pachakarohwa mukoma KB chakaita ground. Kubva mudenga mwemera kuenda pasi. Pamba baba ava ndobva parohwa mwana 1 nemvura. Akatakura kuchipatara achibva afa. Atina kuvidza zuva pazuva iri pakazobuda mashoko kuti mufamily yevanhu ava nguva iyoyo kune vanhu vamwe 2 vakafa kusanganisira 1 mwana wababa ava 3 vanga vafa pasina kurwara. Hey. Kusanganisira 1 akadonha akambira. But time vakaitsvaga yaita senge time yakafanana. Inova ndiyo time yakarova mvura munzvimbo yelutumba pamba pababa ava. Mangwana makuseni nguva iyoyo pakaita ground churu chati sei chaonekwa chakadonha. Mangwana makuseni kune nyaya iripo yandakwanisa kutaura naSabhuku wemunzvimbo iyi. Sabhuku akaramba mukoma KB kutaura neni. Akati inini ndinotungamirira zvemunzvimbo. Kana kwanzi vanhu vanetserana neminda, vanhu vanetserana nemugano. Zvine chokuita mumba memunhu zvisinei nevanhu. Anditaure Bhosho. Bvunza muridzi wepamba. Nyaya yendiyada kubvunza nekudzidzisa mukoma KB. Inyaya yenge chinetsa nevanhu. Kuti nzvimbo iya yenge yakamira churu chakareba yakazowanikwa ine muti. Panga pasina muti. Panga pasina munhu paine churu chakareba. Churu charohwa Chaita ground vanhu vakato ground hapachina churu. Churu charohwa zvishwa paita level hapasina churu. Mangwana kusini zuva richibuda pakamuka paine muti. Muti wanga wakakura sei? Muti wakatokura uriwo muti werudzi rwemutondo. Asi pasaidi pacho pakamera kamuti kemukonde kaiki kuti mukabaya kanobudawa mukaka. Asi patori nemuti wokuti hapana gomba hapana chii. Muti unotaridza kuti utori muti une makore uri panzvimbo. Asi nezuro panga paine churu chakarohwa nemvura. Vana vafa toita sei? Vanhu zvikanzi imbo mhanyani mairufu. Pamusha pandiri kutaura pakaitika rufu hapana kuungana vanhu darika 15. Pavanhu vanosvika 15 hama ndofunga ndodzosvika kuma 10. Vasiri veukama ndonga vari kuma 5 nenyaya yekuti vaisvika kusvika nenyaya ishi kuti hakuna nzvimbo yanga ine churu yozooneka ine muti. Hapana kupera 5 days kuchibva kwafa munhu mulaini muvillage. Kwafa munhu muvillage vanhu vari parufu kuchibva kwaita zvimakore ndokubva yarira mvura nguva ino yatiri inoi. Vanhu chichiri kuitika ngatifambei. Kuchibva kwapa kuchibva kwatorwa munhu. Nzvimbo yandiri kutaura inzvimbo yakatsvagwa munhu wokuti mambo vapindira kuti kutsvagwa munhu abatsira nzvimbo kuchibva kwauya munhu. Svikanzi aiwa zvevanhu ndezvevanhu vamwe ava. But ngatitange nyaya yamuri kutaura tisati tapinda kuti kuda kurohwa nemvura.
tinogona kurohwa mvura kutori nemunhu ane mheni but zvandiri kuona pana pamanje munhu uyu kunyange achifamba tori mheni pachayo pane muti unofanira kutemwa uri munzvimbo menyuwa muti iwowo kana usina kubva muti iwoyo vakomana village vanhu munopera mese muchitiwane mheni munopera mese ende munhu uyu haachakwanise kukontrola chinhu ichi pachadira chiri kuita asi pane here mhiko dzakakanganiswa nemunhu kuti vanhu vazotanga kurohwa nemheni aitonzi kubva kwaakaita munzvimbo maakabva akatobva ari mukati mekuwirana nemunhu pamusoro pechinhu ichi munhu wake aifanira kubva naye ikoko ouya naye kuzimbabwe achibva kunyika yeSouth Africa wogadziswa zvinhu zvake nenyaya yemari yakataurwa neimwe mari yavakamboona ikoko vari vese nemunhu wake akaita zvokutiza saka mhiko dzasati dzapera saka ndiye here murume wametaura kuti akashanda 11 years ndiye murume akashandisa 11 years muSouth Africa zvikanzi pana vazotave panapa kunyange inini mubatsiri hapana here kwamukatsoga umwe wabatsiri kunyange asingazivi nezvizvi but tingopindawo takati wandei mubatsiri anga akuita achidhonda achitya akuita chicha zvikanzi keti watsvake ndokubva kwaita nzvimbo yakasangana vechechi ndokubva kwaita nzvimbo yakasangana nevanhu vechivanhu but vakatukira panzvimbo iyi vanga vakasangana vari vechichi nechivanhu vapinde pama mukoma KB zvikanzi pane pazvatakutaura pano tiri kugadzisa chimwe chinhu chichitoshata but tira kutaura tataura nevana vepamba apa paka nemuti uyu nokuti pakazonongedzerwa pachina kuti muti uyu ndiwo dambudziko uyu mukatarisa nonono kumashure vanhu havana kuramba chikonzero vaizviziva kuti muti uyu havaizivi kubva kare muti uyu paizikanwa chiri churu zvikanzi muti ngautemwe hande kuti muti ngautemwe mukoma watemwa nani vanhu vachitya ende pakatemwa muti uyu wakatemwa nemunhu 1 anga akashinga even vanhu vake vanoshanda navo kana kuri kuti inganga vanoridza mbira kana kuri kuti mupostori vanhu imbira vakatya mubatsiri ndiye akatora demo rake raakashivedzera kuti kana kuri kuti ndahwina ndichipedza demo iri rinofanira kunokandwa murwizi kunyanza dzamunoziva dzine mvura yakawanda isingapere riende zvaro ndobva watemwa muti but usati watema zvikanzizvo pari kudonha muti uyu muridzi wazvinhu izvi ari kudonha zvinhu pane zvichaitika toda kubvunza vanhu vepamusha musanganisira mudzimai zvikanzi ngautemwe nokuti kana muchitaura kuti chinhu hachisi kumira chika chese chichapera muti uchibvotemwa mukoma KB uchingopedza kutemwa mukoma KB baba ndiri kutaura pamba vanga vakamira chiona muti wachidonha vakadonha vanhu vakatarisa kudewo kudonha pasi muti uchidonha baba vachidonha takurai munhu ari kachiri kudziya kuendesa kuhospital akabva aendesewa Beitbridge hospital chipatara chihombe chiri muBeitbridge ndobva aendeswa imomo achinosvika chiedzera kuti muri kuuya nemunhu akapera kare akatofa achibva afa handei mukoma KB kuti pamba paitwe rufu paidzimwa moto mukoma KB vanhu vakavesa moto wokubika hapana kubikwa parufu apa moto waidzima kudirwa mvura vanhu vachinzwa nedhasi remadota vamwe vachidonherwa nemadota ane moto aibva kupi asi moto wese unenge kuti kudzima nani kusvikira zvakare vaibatsira vashedzera kuti aiwa tiri kukumbira kuti panapa tiite zvatiri kuita but panapa vigai munhu chete maviga munhu tozobatsira zvimwe vanhu vaende kudzimba dzavo hapana vanhu vanosvika 20 vakauya pamba apa pachivigwa munhu kusvikira avigwa izvozvi mukoma KB pachibva panzi izvo paroda kuti pagadzirwe pamba apa vasati vagadzira mwanakomana wepo achibva tava kurwara nenjere mwana iyeye vakamushayiwa kwe2 days zuva rechi3 vachibva vamuona ari pagomba paya panga pane muti vaya wadonedzwa pepe ari mugomba achitochera atodzika pasi autozokutoshiedzera kuti mavhu andiri kukanda panze apo akudzoka mukati hapana unokwanisirwa kuti ndikafoshorera mavhu aya asadzoke mukati ndopa vakazwa kuti pane munhu but vakapedza 3 days vasingaone munhu but achichera aripo pachishayiwa kakodarika neipapo pane gomba ipapo zvikanzi mwanakomana ari umwe chibudisai mwanakomana uyu pamwanakomana uyu ndo paricharapira zvese nozuro nibataka kunzi mwanakomana akuziva kuti zvanenge ari kuita zvone ndopakanzi nemabatsiri zvinenge zvakuita baba Isabel Lutumba mukoma KB iBeitbridge but nanhasi vanhu vachiri kutya kuti kukangoita zvemakore hakuna zvinoitika here but vanodudzira vanoshedzera kuti hakuna zvichaitika nyara izvenyu saka baba Isabel muri kuti mimi kudzoka kwakaita baba ava vaishanda kuSouth Africa ndivo vakakanganisa kamhiko ndo vakakanganisa mhiko vanhu vakazorohwa kane mheni vanhu vakarohwa nemheni vanhu vangani vakafa kuburikidza kane mhiko dzakakanganiswa nababa ava pakafa 3 kukazofa 1 kuda kuti vakaita 4 3 veukama ne1 asi ari mutorwa wemuvillage imomo kusanganisira mwana wavo 1
zvakaoma. Saka baba vakatobikwa here? Baba vakatobikwa. Ko dzimwe hama dzacho Dzakatobikwa kusina kuna munhu asina kubikwa, munhu wese kuzvino zvakabikwa. Mushonga wanga uri wei? Mushonga manje kuti vatudza ndiwanga ruwei, ende mushonga wakakanganisira mhiko. Aitori munhu aichikwanziswa vaishanda vese variko ikoko. Vachiti kana wakuenda kunyika kwako, tishenda kunyika kwako ndinokuseterawo zvakuti kuti ariko kutori un'anga zvakare wavaitamba naye akavagadzirira zvinezvo. Tichaenda tese. Ende vatori nevamwe madhire vakaita mushonga yavo vakatowana mari dzavo dzakatowanda. Baba apa vakabva South Africa vakabva nenzira yekutiza. Vachita sekunonzi vane kuomera kwavakuita kuti zvandabata izvi ndezvangu ndega. Handichade kudya nemumwe. Amai. Lutumba. Paka. Silovela. Nyaya yekusilovela muri yeZimbabwe yakamira yakadai. Pane murume akashaika, murume akafa. Afa murume uyu nourwere hwake. Ashaika kudaro murume anga nemotokari yake. Yaizikana kutofamba naye dzimwe nguva achitombopaireta kutakura vanhu. Kana kuti nzvimbo yaigara vanhu vaitokaburuka pabhasi stop vaitobvunza vanhu mota yaBosch yaidarika here. Vaitoziva kuti kana isati yaenda ndio inovatakura. Anga ari munhu atozikana mota yakewo zviri nani munzvimbo. Ndokubva arwara achibva afa. Murume uyu achibva arwara afa mukoma KB. Veukama vakaungana ndokubva vamhanya nerufu ndokubva viga hama yavo. Vaviga hama yavo zvikanzizo zuva renyaradzo riri musi wakati. Tichigova zvinhu. Mukoma wemufi achibva atora motokari ndio yaimboshandiswa parufu kuchera mvura kumhanya kubatozvira kutakurwa nekuti iye aidhiraivha. Achipedza kuti rufu rwapera haana kusiya motokari pamba ndobva naye kumba kwake. Veukama vakataura vakati aiwaka kana kuchinzi zvinhu zvemufi zvakamirira zuva zviri kusanganisira motokari iyoyo yamasora ichi ndizvozvo. Saka siya motokari pamba. Uyezve munhu ane mhuri nemukadzi. Baba mukuru vakati izvo mandisora here ko pandambenge ndichidhiraivha motokari tiri parufu panhamo wai musina kuti usaishandisa. Ndovanoisa mota kumba kwami. Ichokwadi mukoma vakanzwisisa pakuti iwo mukoma KB havana kudhiraivha, havana kuzodhiraivha kuti anopaka kumba kwavo, anopaka kumba kwemufi, Vakanopaka kumba kwavo, vakazvinzwa kuti musashandisa motokari. Ichokwadi havana kuzoshandisa motokari asi vakanoipaka kumba kwavo ndipo vaipaka. One day masikati machena mukoma KB pamba pastori na munhu. Ivo vachitofamba mukoma kubva kwavaibva vakatarisa kuti pamusha apo hapana munhu. Motakari ichingoteka nguta hutsi. Vanhu kumhanya kunaika hutsi pane aniko hapana aripo. Vachinosvika vanhu mota ngando. Motokari yakatopotsa yapisa imba yehuswa yanga iri pedyo. Kusvika motokari yese yapera kuti yapfuta. Yapera motokari mukoma pakaiswa date rikunzi musi wakati kune nyaradzo. Date rakanga riri musi weSaturday yadarika ishi renyaradzo yemufi. Mukoma KB vanhu vachiti mangwana nyaradzo vanobva kure vakatouya vachiti tiri kunorarirako nokuti atizokwanisa kusuka nenguva yakanaka. Ndobva vatouya vanhu vatouya vakachinzi vakamirira kuti mangwana inyaradzo. Vamwe vari kuenda baba mukuru, vamwe vari kugara pamba ipapo pari kuita nyaradzo, vamwe vari mudzimba dzevayaukama kuita kuti mangwana uri kunosangana papi panyaradzo. Musi weFriday kuseni, Saturday kuseni, zuva racho renyaradzo, mota ichibva yamuka. Mota ipi futi? Mota iya mufi yeye ichibva yamuka iripo pamba pamba pake mufi. Ndobva yamuka iripo. Yakamuka iri pamba pemufi yakatsva kudaro here? Aiwa, motokari zvayanga iri isina kutsva. Yakapaka. Baba Isabel, Papa dzokoro simba. ichokwadi. Mati Isilovela. Kune murume angane mhuri yake akasara achibva afa nematambudziko. ichokwadi. Asaya kudaro panga pane motikari. Mudziyo. Ese. Motikari iyi yakatoshandiswa parufu rwemurume uyu. Ichidhiraivha nemukoma wemufi. Ichidhiraivha nemukoma wemufi. Ichokwadi. Right. Mukoma wemufi akatsurwa kuti aiwa zvinhu hazvisati zvagoverwa. Vadii kudzosera motikari kumba kwemufi. Pazvinhu zvinogovewa. Right. Kunzi motikari iyi yakafanana nezvimwe zvinhu zviri kunzi musi wakati zvichagoviwa.
saka torai motokari yemufi iyi hongu maishandisa parufu asi muridzi wayo ndiye mufi. Zvamataura kuisa dheti renyaradzo kureva kuti motokari ichazodiwa panyaradzo ichagoyiwa sekugoyiwa kuchatiwa mumwe mudziyo. Saka chiendai munodzorera motokari ipamba, haifaniri kugara kumba kwenyu nekuti mudziyo usati wagoviwa. Baba mukuru vakazvinzwa vakati ndazvinzwa motokari handichashandise, asi havana kuenda kunoipaka kumba kwemufi. Vakabva ipaka pamba pavo, vaipaka pamba pavo vakabva vabuda pamba paka pasina munhu masikati handizivi kwakakuru kumunderi, vachifamba kubva kwavari vachitoona kuti pamba apo motokari yakatanga kubuda utsi. Munhu wese akari kure kana kuti motokari kubuda utsi iye, vanhu vakamhanya kuti motokari inenge yakutsva. Ko pamba panani? Pane vana here? Vana vari kuzvikoro. Wanike motokari yakubuda moto vachinosvika kuvhura madhokuta sei pakangopiti mhepo, motokari yakuita sei ichibva yapfuta. Ende motokari yakapfuta kusvika yapera, imba yange iri pedyo kitchen yakatoposa yatsva. Motokari ichibva yatsva kuperesa kuti veukama vakatanga kutaura kuti aditika handiti mazvona itori mhosva iyi nokuti motokari yatsvina kumba kusiri kwayo. Munhu agari kumba kwayo kwakaisa motokari ipapo vanofanira kuti vadudzire musi watichagova zvinhu kuti motokari iri kupi, nokuti motokari ifanira kunge iri panapa. Vakaita senga unonetsera havo but vanhu vachibva vanyarara. Munhu paiswa dheti renyaradzo, vanhu vakaenda kunyaradzo vakabva kuri vakatosvika ari mafriday kuti saturday igosvika varipo. Panga pakatobikwa doro rechivanhu kuti vanhu vatambe vachita zvinhu zvavanoita. Vamwe vainamata vachiti vagoya ipapo kupemberera. Mukoma KB Friday kusaturday kuseni zuva remanyaradzo mota yakamuka yakamira payakasiyiwa nemufi iripo ndo payakamuka iri. Mukoma KB regai ndikuudzei, manyaradzo aifanira kuitwa, nyaradzo yafanira kuitwa musi wesaturday haina kuitwa. Vanhu vakatiza, vanhu vakadzokera kudzimba dzavo veukama kuti tombofamba. Asi chokwadi chandinacho panapa ndechekuti kunyange vakati tombofamba hapana kwavati vaenda izvezvo. Ndakwanisa kutaura zvakare naSabhuku nemukomana mukuru anova ndiwe mufamily izvi. Ndikataura nemwanasikana mwana womufi ari kushevedzera kuti isu takamirira vakuru. Mudzimai ari kuti izvo haisi hama yangu murume wangu, veukama ngaite zvinhu zvavo. Asi chidaiziva ndechekuti inini ndainyunyuta nezvakaitwa nababa mukuru kutora mudziyo wepamba kunoisa kumba kwavo, zvokuti ndiri kutofungira kuti ndini ndakapisa motokari. Asi zvakanaka kuti zvakaitika masikati vanhu vese vakatarisa kuti hapana munhu. Neniwo ndiri mudzidzisi zvakaitika ndi kuchikoro kwangu. Bvunzo wedu tose ndokuti yakuonekwa zvairi kana pane maki mapendero vakaitwa zvairi zvese ndo zvairi, asi yakambotsva iri apa ende panga pasina asi yangomuka iripo. Saka bzidede izvo zvokutsva izvo zviri kumba kwabanguru, zviri kumba kwabanguru. motikari ichiri same brand zvairi yakumba kwemufi, chiberekero yayo ndio zvairi iri kumba kwemufi. Bamukuru vari kuti kudini apo pakangonyararwa mukoma wangu, pakanyararwa pariziva vanhu vari kungotarisana kudai vari kungotarisana, vamwe chiti akambozvitaura ende mukadzi ari kushevedzera kuti ini ndanga ndichinyunyuta handizivi kuti zvinogona zviri kuitika here, ndaichinyunyuka nekuti ifuma yangu yandakasiyirwa nemurume wangu nevana vangu. But sei yakanopakwa kumba kwemwe munhu, ndaitofungirwa ndichinzi ndini ndakapisa asi ndiri mudzidzisi ndaiya kuchikoro ini. Vaiwa chavo vaudzwa kana maprofesa kanzi dai matora munhu asi uda chipatara mutore ndobva atorwa zvakare. Atorwa ndokutaka kuitwa sei, hapana zvinhu zvanga zvichingochinjwa, ndokudzorera kuchipatara. Adzorera kuchipatara ndopakazosvika panguva kuti no dokta akuti munhu aita sei, apera afa. Ari muchipatara kudaro vasati vamutora vachigara pasi nyaya yekutora chinzi munhu anga akazvitakura ane 9 months. Chii chinoitwa kana munhu aita sei, afa akazvitakura. Ndokuti kamutauro kwakaroorwa munhu nevakaroodza vachiti tinoziva kuti imi pachini manga musina kuroora kwakakwana zvakamira zvakadii. Saka manje tikatanga kutaurisana munhu asati aviga toita sei zvakanzi isusu tine mari dzatiri kuda totobaita sei, maviga mwana wedu vabereki natezvara variko ikoko mukoma KB kuchibva kwanzi ngatsvage mubatsiri. Zvinhu zvedu zvikuita noizi yakawanda plus mafiro aita munhu uyu hatina kumanzwisisa anga achingodziya munhu akapera kudhara iko zvinozvikonai mutauro vanhu havasi kuwirirana pachiva pashedzwa mubatsiri vanomubatsiri nyaya iyi yakaoma iyi wangu munhu akafa ndiri kuona maoko evatorwa but ndiri kuona ruoko rwapakapinda nevatorwa bridge rine muna ukama veukama pakuti wetorwa wazopinda vane pavaipinda napo pane munhu ari padhuze nemunhu uyu but munhu ndiri kuona tiri hama but mutemo uri unoramba manje panogona kuti anoise munhu afa kudhara. Toda kutaziva kuti chii chakambokonzeresa kuti munhu afe. Pane zviratidzo zvinofana kuti zviite asi maonera ndiri kuita inini ndaona machema futi musati maviga munhu uyu machema rumwe rufu asi rufu iroro ruchauya rwakatakura chikanti richikuratidza chimwe chiratidzo chinoenderana nekufa kwemunhu uyu changa chichidiwa mwana ari mudumbu umu
avazimai vacho asi zvanga zvichidiwa zvakundikana zvasvika pakuuraya mai mimba iyi yanga ichifanira kungodisapia isina kuonekwa. Mwana ine 9 months anga achitorwa ari mupenyu unoshandiswa. Ime muchiti mimba yangobva asi mimba yanga ichibarwa neimwe nzira yamusinganzwisisi zvokuti manga muchifamba muchingoti mukadzi uyu angaine pamuviri but pakadisapia ende chokwadi zvinoteka kwaari vakawanda vanhu muzimbabwe muno vari kungomugari pa 7 months 8 months 9 months vakungonzi pamuviri hapachawanikwa but munhukadzi asina kumbobhilita. Saka mwana atorwa but matorerwo aitwa mwana havana kutora nenzira yakakwana vakanganisa chibvouraya mai. Asi tiri kuona zvakare mwana kunyange vamutora tiri kuona mwana afa futi asi mpenyu zvese zvafa matorerwo aitwa mwana but tinoti tikuratidzai pane zvanga zvichidiwa zvachona tinoda kuti tikuratidze kuti zvafambiswa sei. Munofanira kuona chiratidzo asi akaita zvinhu izvi anova ndiye akavhurira vamwe veukama ndo anofanira kutaridzwa chinhu ichi. Muone mukoma KB vanhu vakaungana vachiti toita sei rufu ruri pano pindirikiti mbudzi nembwa mbuzi nambwaya dzichifamba paruvazhe hamai kumagundi hei kumagundi hamai kumagundi hei kumagundi jagesa musutu hei kumagundi kufambako mbudzi nembwa but mbudzi nembwa manje zvava zvichifamba zvine varidza ndosikana kuti imbwa yaningi iyi mbudzi yaningi mbudzi nembwa zvaizikana kuti ndeyekwaningi vanhu ava ndivanani kwana sekuru vemurume wepamba pemukadzi afa. Okay. Kwakaroorwa mukadzi uyu kwasekuru vake ndokwakabva mbudzi ende panodarika misha mitatu kuti uende ikoko ndo dzakufamba dzichitenderera kuti adarika padhuze nevanhu singatize vanhu honeka chiri kwezvi ipreparation dzimwe hembe manje dzakazooneka dziri apaka dzakasangana nedzimwe hembe dzanga dzakatengwa nemukadzi uyu dziri dzepreparation dzakachengetwa mumba achiti mazuva akakuita sei akukwana. Murume akatochividza kuti zvinhu zvinochiromba kwangu izvi ena ntiasamaoneso azvimo zviri kuonekwa zviri pambudzi nembwa zvisina kusungwa. Murume ndopakati aiwa mani kwembudzi nembwa ndezvani izvi vanhu nda kutaka kuvigiridza ndirika kusvikira sekuru yangu aripo zvikanzi mbudzi ndeyangu iyi chandisiri kugona kuona kuti ndechangu imbudzi revandu zvikanzi sekuru mbudzi yenyu angati kuizemi vachibva kuti ndeyangu zvoda kufambirwa izvo andisua zvakamira sei zvoda sei zvoda kufambirwa zvikanzi allright nemubatsire hazvina kushata zvinogona kuitika pana pande zvekuti baba imi mamuna zvamunogona kutaura here pamusoro pezvitiko zviri kuitika izvi muvhileji munoona vanhu vakawanda. Imbwa mukoma KB ndobva yabuda haichaonekwi pambudzi yape imbwa ichibva yasara mbudzi ichibva yanorara pasi pemuti paita senge panosukirwa pakadzvarwa rimwe ruva rekuti kana vanhu vachisuka vanodira mvura so ruva iri rakaita green uyezve huku dzinosvika ipapo dzichifukura chine senge dzinoda kutonhorerwa dzichimbovatamo gomba iroro ndopakana kunovakatichi pakatobata mbudzi yarara kudaro mukoma KB nesaidi zvina zvinobva pamusoro zvanga zviripo imbwa ichida sei haichaoneki. Imbwa ndokuzongobva vana vanga vari kugedhi vachitiza imbwa ichihukura chiwe ichazoti saka sireti vana baba vava vanga vagara pasi ichibva svika ndobva yaruma ichiruma baba vachiti imbwa baba achibva dona ipapo baba ndiye zi kufira parufu ipapo vakafira parufu ipapo vakatofa parufu varimo nembwa but mafira achanonisa ndeyekuti vakarumwa tsafu zvekungoratidza kuti maziro embwa aruma ropa raitobuda richisinina kubva pabva nemasemo embwa kwaite kuti vane chavakadamburwa nenyama yakabva hapana maiwe imbwa iruma vanhu pavatiza imbwa havana kutiza chiki dzembwa vakasvika kuti imbwa iyerika ndoyambouya paine zvinhu kumusana nembudzi iko zvino zviyatsoka kureva kuti haisi imbwa chaiyo ndo zvavaitiza kwete kuti kuruma vanga vakaijaira baba maiwe ndaruma vakatosara vachidonaka imbwa yatogara soko vachisara vachidona ndezi vanhu vakatora nguva sina kundana baba kuzoti baba batakuda munhu chipatara vachinosvika kuchipatara munhu sarai asi ronda diki rongoti mazuva aita sei aruma asi batsira ngambodzera chiti nokuda kwezvinhu izvi ndaona maviga mumwe munhu zvakare pane zvichaitika hapana rano zvada kutaura vanhu vese ameno iwe baba vakatomboda kuramba kuti kwanzi izvo mbudzi inoite senge ndisingaisiyi but yanga iriyawo mwanakomana wavo achibva ataura zvikanzi izvo inini pachangu ndine mukadzi wamuri kuti ndakarambana naye mukadzi uya ndira kurambana naye ndakamuendesa mushure mekugara pasi inini nemukadzi wangu nevabereki vemukadzi wangu mushure pandakamuendesa pandakamuendesa inini vanhu makafungudza ndaendesa mukadzi kunosungira ndakaendesa mukadzi kunosungira asi pamukadzi ari kumusha ikoko pamwiri pachibva padisapia ndakanyanya kudzora mukadzi pano patakafamba ndakabata baba vangu
saka ndakagara pasi iniri nemukadzi wangu nevabereki vemukazi ndikaona kuti paitwa izvi anorarama here vabereki ndokubira munichengetera mukadzi saka mukadzi kuenda zvakaita baba haadzoki futi kana manga musingazvizivi muchifunga kuti mukadzi wangu paakaenda ane mwana mukadzi wangu nepamwiri paya pakashayikwa hei mwana wababa vakupupura ipapo aitosheedza ari kana munhu afa ngaavigwe baba vakatoti vavigwa here kana kuti vasati vese hapana tavigwa unyoro huno hapana atavigwa vese ababa ava vane vainzi mbudzi yavo ndiyo nyembwa yakachiro zvinhu zvakabva kwavo havana kuvigwa muroora wacho muzukuru wacho akafa zvakaramba muviri asati avigwa vese ingoti turudwe muchidimbu kuti chekubhikita ichakafamba sei ichokwadi muri yezimbabwe nyaya yandiri kutaura yekubhikita inyaya yakaitika sezvizvo nzvimbo yekubhikita yandiri kutaura inzvimbo ine mapere anofamba usiku zvikora zvikara zvesango asi mapere akasvika pakusangana mukati menzvimbo munoraramira vanhu ndokubva tanga kurwisana ndokubva tanga kurumana ari mukati mekururama kudaro vanhu vakachizinzwa kusvikira vanhu vazobuda pavakabuda vakaonekwa pane hwani raneta hwani rakuvara hwani rakuda kutopepeteka mukati mekufa vanhu vachibva vazoripedzisa chikwenzero vanga vakuona sekuti izvo kana bere iri rikasangana nemunhu kana zvipfuwo richapedzisa chikwenzero rine hasha dzokutsemwa kuti rakuwadzwa nerimwe asi rimwe richiranga ratotiza vakazosvika vanhu vakazoripedzisa asi varipedzisa kudaro vakataura neutungamiriri wemukati menzvimbo kusanganisira masabhuku nevamwe zvikanzi aiwa kana zvarakudawa kudaiso ngarichipiswa kana kufutsirwa rigokani kukadarowa asi chakazonetsa vanhu ndechekudizvo pane murume akatozoonekwa mhuri yezimbabwe ari mukati mekuvhiyiwa achitovhiya bere riyari murume uyu anga ari ega here kana kuti vakatoonekwa vari vacho kune vamwe vanga vakangomira ipapo nevamwe vanga vakangomira ipapo vakatobatwa nemapurisa right nenyaya yekungoti vakanga varipo vachiona munhu aivhiya ndokubva vabatwa nemapurisa vakadii mapurisa kudaro vakanobhadhariswa mafaindi varipo 3 vamwe varume vaviri nehwana aivhiya asi vamwe vakabhadhariswa mari dzisingadarika kana ma$20 asi hwana uyu akabhadhariswa mari inodarika 100 years aisinzi ifaindi asi nyaya yakanetsa ndeyekuti pamitezo kana kuti mapatsi ebere iyi akashayikwa mamwe asina kuonekwa mamapatsi akashayikwa ndakafanana kuti muswe hauna kuwanikwa nduru haina kuwanikwa nemusoro hauna kuzowanikwa kusvikira yenzi ngaubude vaenda kumapurisa asi pakazobuda muswe ndokubva pabuda musoro nduru haina kuwanikwa saka izvezvi vanhu vari mukati menzvimbo iyi vari kuti ivo pakuziva kwavo nduru yemhuka izvi haina kunaka ine poison okay saka mukati menzvimbo iyi mune vanhu vanomboita sekubika doro vachima vachiita sei iko zvinozvi mukoma kepi hakuna munhu ari kubvuma kumwa doro ari padhuze peumwe hapana munhu ari kugona kudya chikafu ari padhuze peumwe vari kutya kuti nduru yakaenda kupi wangu akafiya ari kuzivikanwa but nduru yakaenda kupi inani ari kuda kuishandisei iyo chizivikanwa iri dangerous saka mashoko ati kubatiko zvinoita kuti pari kunziko zvinozvi murume uyu anofanira kuti atoendeswa kwamambo kuti ataure kuti izvo nduru yakaindepi uye paivhiya bere airivhiyei nokuti bere harisi remunhu ibere renyika ke ichokwadi ibere renyika ibere redu iri ibere redu ibere renyika airivhiyirei aida kushandisa mabody parts hayo iyo body part yakatora iyi ari kuishandisa chii nemhaka yei anoda kuzodii vanhu vari kuti togara sei kana tisati taona nduru iyi kurarama kwedu munzvimbo iyi kunogona kutinetsa ya nduru yebere yakaenda kupi naikanyemba ndinonzi po mapisa ndiri kunoku kwa mutoko po mapisa tose tiri kutobatsirana tiri kutotsvaga nduru iye achibvunzwa pavakasukwa nemapurisa vakabvuma kuti yese vakaonekwa vachivhiya bere vakadzosera musoro pamwe chete nemuswe vari kuti nduru yakaenda kupi mindiro andisati nakwanisa kunzwa mukoma kebi kuti nduru ari kuti akaende uyezve chaimbori chinangwa chake chekuvhiya bere iro risingadyiwe zvakaoma kuvhiya bere shuwa here ngataura kuti nduru akaisa kupi hamuna kunyora zita nai baba Isapewo ivo vagari vekubhikita vari kuti nduru yebere pane here zvainoita ndichitaura nemumwe mukoma kebi ari kuti nduru yebere mukobhosho iri dangerous ukaisirwa muchikafu kana mumvura chaimo chaimo kungoonwa nokutosiya nyika inorwarisa inouraya nduru yebere yakaenda kupi naibhosho nakanyemba ndinonzi Niko Jokonya kwamusiwa so daitambodzwa kuti pane vanoziva here kuti nduru yebere chayakaipa chii wai vagari mubhikita vachivhunduka yakaipei baba Isapewo zvakangofanana nevanhu vanotaura kuti nduru yegarwe haina kumira zvakanaka ichokwadi here tiudzei vanoziva vakaenda kuchikoro vakaita makosi kana kuti vakaita zvinhu zvinoenderana nemhuka dzesango ichokwadi here kuti nduru yebere haina kumira zvakanaka ana vakanzi avadzidze avadzingwe
kureva kuti kusadzingwe kwevana anokwanisa kumirira mwana asadzingwe mubereki wemwana. So mubereki wemwana ndienda kuchikoro achinotaura nevadzidzisi kuti aiwa ndakamira zvakati uye zvechikoro chinofanira kubhadharwa asi vana vechikoro vasadzingwa. Nyaya imwe yedzimwe nyaya ndinayo pana pamukoma KB nemhuri yeZimbabwe ndeyekuti kune vana vakanzi vanobhadharirwa neBEM. Vana zvari kunzi vanobhadharirwa neBEM. Nyaya iyi yanetsa kuti kuri kuonekwa vamwe vana vachinzi vakabhadharirwa neBEM asi vana ava vane mari dzavari kubvisa kuchikoro dzichienda kuchikoro asi BEM ichinzi kubhadhara 1 2. Vana vari kunzi vanobhadharirwa neBEM. Zviri kuitika ndezvekuti izvezvi vari kushevedzera vaticha achiti kwandizvo kana vari kushevedzera kuvabereki vachiti mari haisati yauya. Saka vabereki uyai muzoshanda pachikoro muchishandira vana venyu vane mari isati yabhadharwa neBEM. Mubvunzo vari kubvunza ndewekuti takanzi isusu tiri kumba vanoona nezveBEM ndivakasvika pachikoro ndokutaura nevakuru vechikoro vakati rega tichivedze vabereki vakafanana neuyu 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 uyai mugare pano pasi inini nemi mune kodzero mwana wenyu abhadharirwa nechii neBEM. Vachibva vawirirana kudaro vari kuti kufamba kwese kwenguva yese vana vangu vachienda kuchikoro iko zvinozvi vari kutidana vachiti mari iyayi haisati yabhadharwa. Saka zvaisati yabhadharwa vabereki uyai inini mushande pachikoro. Nokuda kwenguva dzedu baba Isabel hatichakwanisika kubata vanoona nezvidzidzo primary and secondary education. Nezuro ndakati rombo rakanaka takasangana na honorable minister we primary and secondary education honorable minister Tolerai Moyo vakavimbisa kuti next Monday right vachaita kuti vamhanye pachimuti vazotaura kane vabereki. Asi chandingangoudza mubereki wese ane nyunyuto mubereki wese ari kudaka kuti aite sei ari kudaka kuti akwanisika kubetserwa panyaya yematambudziko ekuzvikoro ngafone pa toll free number ye Ministry of Primary and Secondary Education inoti 317 ndiyo ka toll free number ye Ministry of Primary and Secondary Education inotenda muwe nezuva rakanaka. Thank you nekusarudza nekuteerera National FM Radio. Baba Isabel vanenge vachidaka kukubatai munobatika sei pamwe chete neavo vanenge vachidaka kutsvaga namba dzevabatsiri. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kutibata munotibata panhamba yedu namba isingachipomerwa namba isinganyadzise munondibata panhamba yedu inoti 0771 545 025 0771 545 025 neimwe inoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Mukoma pani wangu wachibvunza nyaya yekunyanga akaita andidika inoti 0780 258 564 0780 258 0780 258 564 0780 258 560 0714 250 250. Tinondwa ndizo namba zacho. Tinotenda baba Isabel tosangana kamangwana Thursday Madness quarter to weekend tichiti rigiti kanyeba bonzo na bozhongora musare bwino tapi.